Ladies and gentlemen, today I am in between Guruve and Mvurwe. Kunonzi Kwamazhiri or kunonzi Nyamondoro. Nyamondoro. We have come here to do a very beautiful job. One of my friends who is a blogger as well actually built a rural home for his mother, the one that you can see. And abavati nhasi ada kumbowaisira inonzi solar installation, particularly from Logos Solar Tech. So isusu we are very happy and proud of those vasingakanganwe kwawakabva zvakaimbwa naWindsor. Both tate ndinoziva kwandabva ndabva ndasiyana naJava. So vanhu vanorangarira kuroots and then they come and build beautiful houses kumusha dzekuti kana vabereki vachiriko ndo vanogara ipapa. Kana vasisipo they always find their roots kuita kuti paunovigwa hausviki wongovigwa panhu pekuti tinonyara newe iwe uri munhu ane mukurumbira. I'm not going to tell you the name of this blogger, this YouTuber, this journalist who actually built this beautiful home. But Mr. Kish, maona sei musha? Musha wakanaka Sterek. Inspiration yakanaka Sterek. Yes. To a lot of young men. Zvekuti zvinotinspire kuti tiite zvinhu zvakanaka. Imakavakere kumusha? Kumusha ka. Ndakavaka Mr. Sigu. Ndakavaka wenyu chete ndakavakawo nevabereki. Ndakavaka nevabereki. Alright. That's beautiful. I ndogara wandakasirwa nababa wangu. Anditi ka. No, that's good. Okay. Tell me about the solar installation that we have come to do here. Inini, I don't understand the solar kuti I know that we have got at least 5 panels per denga. Okay. So taisa a 3 kilowatt solar system hapo. Basically, power a 0.5 horsepower bore pump, and then power one fridge, either fridge or deep freezer, and then power one TV set, and then power my lights, up to 12 my energy saver lights. So this solar system inokwanisa power even zvimwe zvidiki zvese zvinoshandisa magetsi, even mazuvanotane anonzi masolar iron, inokwanisa kushandiswa during the day. So this solar system comprises of a 3 kilowatt inverter, with a 24 volts 100 Ah lithium battery, and then yobva yaita masolar panels ayo atachitaurayo. Right. So is it ideal for a rural homestead pekuti pari kugara ambuya and then vazukuru vachizomboya kuholiday? Both of my challenges ekuti vazukuru vemazuva ndevechirungu. So ukavaunza kuholiday ka vanenge vachida kutotandisana nehuku, kufudza mombe, asi kuti vasazoboeka nekufunga kuHarare vangada kuzogara vomboona makatoni. Hatisati tichidzima bhatiri tichibatidza futi revazukuru vavo. Okay. So this one is the ideal one. Takatoona kuti ndo inonyatsopower the basic stuff zvinodiwa pamba, specifically or parural home. Pane a household maybe of people not more than 12 vanokwanisa kushandisa this solar system. Zvakanakisisa. Alright. Habasati pane borehole, which means that they can actually drill a borehole here. Yes. And then pane nyaya dzanchitaurika dzemaborehole vanhu vachinzi vari kuvharwa chichi imi munokwanisa kuzodzokera here manamba kuzoisa borehole musingazivi neme masolar 10 tichingoziva kuti package yatakaita inobva yakavha neborehole. Okay, so this package yataisa panapa, it's designed kupower bore pump it is 0.5 and below. So tikachera bore panapa, as long as bore really at least 60 meters and above, or and less, I mean, tinoto install a 0.5 pump panapa yotanga kuti ase kusenza zvakanaka without any challenges. Vanhu vachitovhura mvura patape, vachigeza shower, vachiflasha toilet, vachidiridzawo garden, flowers and the like. Koma lights panze ekuti pamba pasasvike zvipoko. Okay. Mukatarisa ku background kumutoona kuti pane ma floodlights akainstollewa, and since this is a 3 kilowatt solar system, taka recommenda kuti paiswe at least between 5 to 10 watts
floodlights. So floodlights aya kana kwatovira pachange pakachena panapa zvekuti vese vachange vachipfuura parodhi apa vanenge vaakutoti kumagetsi acho adhonzwa ari kufamba nepapi patisingamboone mapango ari kufamba nemagetsi. Ndiri kupaona then ndoona vanhu pavanoitira vanhu masurprise, vamwe vanongotengera vabereki vavo mota, vachitumira vakomana vebhosvo, vachidii. Handiti imimi are you trustworthy zvekuti munhu ari kuchando kana munhu ari kuSouth Africa anokwanisa ngokutumirai mari yenyu, haataure nevabereki kana nehama, anongokupai adresi kuti munosvika pakati, mungosvika nekutongoita basa. Ndanjiona pane munhu anga achifona achiti akatumira vamwe vanhu $900 akabva wadisappear. Hamuzodisappear here nemari dzavanhu? Yeah, I think isusu tingati it's one of our norms. Usually the way we operate notowanzoita ma-surprise installations. We've done several installations of which not a lot of testimonies from that perspective. Saka my clients edu, they can feel very comfortable kuti conduct isusu wotutumira even mari dzavo before installation toya tonoita basa. Or else avo vanenge vasati vakutitrasta, vasati vanyatsoziva nezvedu, vanokwanisa kutituma tonoita basa tisati tabata mari yavo, and then mari yedu tapedzawo basa voita sei, vozotitumira. Munokwanisa kuinstalla before you are paid? Yes, tinokwanisa kutoinstalla before we are paid. Ladies and gentlemen, you just heard this. Inonzi gospel. The word gospel means too good to be true. That's the message of salvation. Zvinoita nge manyembo asi zviri zvechokwadi. So tisadapinda mukati tichimboona installer wamaita ndezvipi zvamakagadzirira vanhu, like my package, because inini I stand for the poor, I stand also for the middle income, and then I stand for mbinga dzangu dzinondichengeta. Saka tichida kuti munhu wese ave covered. Okay, so tikati for my starters vanenge vane maybe a confined pocket, vanokwanisa kutanga with this package. It's a very affordable one. Just goes for an amount isinganetse kuti uiwane. And the other good thing about us is tinokwanisa kutoita a solar system under a payment plan, whereby client inokwanisa kubhadhara 70% of the proposed amount, and then tompa 2 months to clear balance inenge yasara. Client inenge ichitosenzesa solar system, so thereby gaining confidence in the system as well as the work ratinenge taita ipapo. So yeah, there are so many systems, this one being the first one to end up the other one, 2300. It will be a 6.2 kilowatt solar system. But tine chimwe chatakabika manje chatakabura, inonzi 6 kilowatt iri day. Ndo ye vaya vatinotaura kuti homwe dzavo dzakasimba, vakutaura kuti aiwa isusu tinodoma ma premium products. That one is just going for 2,700 fix and supply. Anenge ari ma all day products from the inverter to the battery. Ma all day products ndo ma iPhone ikuma solar. Exactly. Vamwe tokugadzira nyumas Android but anenge ari ma Samsung. Chaiwo. Mr. Ketch, thank you so much for your time. Thank you very much, Singo. Tipinde mukati tizoona kuti zvakamira sei kana wapedza. Okay, so this is our solar system yedu yatapedza kuinstalla. So solar system yedu iri ndiro battery racho ratinoti lithium battery, ndo battery racho iri. And then this is the inverter yacho iri box iri ndo rinonzi protection kit box. Anditika saka zvakanyanyokosha pasolar systems amunofana kuziva mabasics ndekuti solar system iyi inoshanda sei. Anditika so mukatarisa pane chilight chiri kubaka chiri pamusoro icho ndo chinoratidza moto uri kubuda kubva musolar system. Saka kana chilight ichocho chisingachatobaki zvinenge zvakureva kuti solar system yatoita sei, haichashanda, inenge yatofa. It's one of my good things zvinokwanisa kukurumidza kuonesa kuti solar system haisi kushanda. But this solar system, lithium battery redu iri rine warranty ye5 years, inverter ine warranty ye2 years. Saka life span yakatokura yekuti muchange mushandisa solar system yenyu kwenguva yakaita sei, yakareba.
button rimwe riri kuteedzera panapa rinoratidza kuchaja. So kana solar system yedu yakuchaja, since inongoshanda off grid solar system, kana chiti off grid inotaura kuti inongoshanda nemasolar chete, haina magetsi ainoibatsira, because hybrid inverter inokwanisa kuchaja nemagetsi kana kuti nesolar. Zvekuti panapa kana pakazonzi nerimwe gore padhonzwa magetsi apanapa, inotongokonetwa magetsi anenge achingoshandidzana nesolar system iyeyi. Okay, so ndikakwidza muchaona kuti randachitaura rera kuti richatanga kuchaja, ichatanga kubaka kaamber light, and then inorira kasound kekuratidza kuti masolar aengage, handitika yabva yatanga kuita sei kuchaja. So apa yakuita sei yakuchaja. Alright, so zvinhu zviri more important ndezvekuti munofanira kuziva kuti solar system yedu inoshanda sei. So tomboti isusu tinoda kudzima solar system yedu, paita situation whereby munhu anga achichinja light magetsi ari on, solar system inogona kuti tambo dzogumana, inorekodha inonzi short circuit. Yarekodha inonzi short circuit, inotanga kuridza alarm ichibaka button iri rered, inenge ichiti fault, but inobuditsa fault code kana kuti nhamba yainobuditsa pakati panapa inenge iri mumabrackets yakaiswa ka apostrophe kanenge karipo ipapo. So chamunoita kana toda kuti restart solar system, toda kuti tiidzime, tinotanga nekudzima kuno, touya apa tozopedzisira panapa. Saka taakuchidzima, process yacho inofamba totanga panapa, but munobva maita rima, because taakutodzima moto wacho. Saka tikadzima so, tadzima breaker repower, tikadzima so, tadzima masolar, then taakunodzima inverter. Saka inverter button red ripo yatodzima, then battery redu rinodzima pazasi panapa, rine 2 mabreaker aripo, rine 1 switch yekutanga iyi robva raita imwe yacho iyi. Saka tikatodai so tatodzima solar system yedu, takuda kutangidza kubatidza. Saka tatangira kuno kuti chibva tadzika tikauya kuno, saka kana takubatidza tinotanga kuno kuti chidzoka kusvika tasvika futi kwatatangira. Saka kana takubatidza tinotanga nekubatidza battery redu, tochibatidza kaswitch kaikaya aka rinobva rabaka, battery redu ratobaka, rabaka touya kuinverter. Tabatidza inverter, tinogona kungoipa kanguva kekuti inyatso restarta, yoita on, and then takuchibatidza breaker remasolar, and then tozopedzisira nebreaker remoto. Saka iri breaker riri kuno kwekupedzisira ndo breaker rinopinza moto kuti box 2. Handitika ndo rekuti tikaridzima iri moto wese mumba mese munhu unobva wadzima. Saka rinofanira kungogara riri on. Iri breaker iri ndo rinoita kuti icharge nemasolar, rinofanira kungogara riri on, because inverter yedu ihybrid inverter inocharge zuva richingobuda chiri inobva yatanga kuchaja. Zuva rikangodisappear risingachanyatsochaja zvakakwana, inobva yakata yomira kuchaja, yomirira mangwana makuseni kwaita sei kwaedza. Saka handingaexplain zvangu zvakawanda, but chiri pakati ichi chinonzi SPD, chiri DC type, ndingati ndo chinonzi surge protecting device, chinoprotecta solar system yedu from messages anobva kumasolar. Imba yedu yakaepewa, but pane issue yekuti maybe main yarova kana kuti kumasolar systems, ichi basa racho nderekuti chinoprotecta solar system kuti isaatakwe nemain, handitika. Saka ndingangoti muchidimbuka izvi ndo zviri zvakakosha zvamunofanira kuti muite sei muzive. But solar system yenyu kushanda kuri normal inoshanda seizvezvi mashandira iri kuita. Kasound kayaka kachibuda kayakaya, mafeni, kana ichichaja battery risina moto chida kuti rikurumidze kuzara, MPPT inomhanya kuti ikurumidze kuda kuchajisa battery. Saka nekuda kwekudaro ichirana semotikari panenge yakumhanya paipai inotenderedzawo mafeni kuti ikule engine. Saka engine inenge ichikuliwa kuitira kuti iite sei irambe ichishanda zvakanaka, handitika. Saka
ndingangoti muchidimbuka I think ndofunga ndo zvakakosha zvamunenge muchifanira kuti muzive, asi kana mune mubvunzo wamunoda kubvunza munokwanisa kubvunza voita sei ndokuexplainirai. Ladies and gentlemen, today tiri one of the branches reLogos Solar Tech and ndakagara panapa padesk rasalesman sezvo ndiri number 1 salesman wepanapa. Panapa ari fully stocked, ndofunga murungoona masola akatozara muno. Hazvisi zvoti ukasvika anobva anotengwa kumukoto kusiya so or somewhere there, different types and chichi, solar lights, aya munoisa pamagate penyu, inverter, mast, masako, hybrid, different types, anything that you need. You know, it's a one-stop shop in the sense yekuti usvika unotenga zvimwoko, wotenga zvimwoko, paunongoita order zvese zvinenge chibva mushop munomu. So as usual, ndenge ndina Mr. Ketch vachititsanangurira mapackage kuti akamira sei. Kama naita mukurumbira kai. Ndizvo chaizvo Zivo. Zviri sei. Muri kujekesa nyika yese nemagetsi. Tiri kuibakisa nemagetsi. Yes. Dati mundudzei vanhu makavarongera chii, ndikuona shop ino yakazara, but a lot of people vanenge vasiri kuziva kuti chii chirimo. Ndofunga mukangoti fambira pamapackage apa quick modudza zvakamira sei. Okay, so we start from our small package inenge iri 1.5 kVA solar system. This 1.5 kVA ndeye entertainment, kuchajisa maphones, laptops and Wi-Fi. So this one, the installation package yacho including installation inenge ichita $900 fix and supply. Fix and supply. Exactly. And then the next one? The next one is a 3 kilowatt or a 3.2 kilowatt system. Inenge ichita yo 1,350. Inova iri a fix and supply price. But apa ndo panotangira kuti fridge. Kana munhu akuda zvekuti ndiri kuda fridge, ndiri kuda TV, ndiri kuda chichichi, ndo panotangirawo system inotanga pafridge. Inokwanisa kupower even a 0.5 bore pump. Saka panapa ndo panotangira bore, ndo panotangira fridge. Pa 1,350. Saka izvo zvitakujamba pa 2,350 ndananga ipa 2,400 pa 6.2 kVA system. Okay, so this 6.2 kVA solar system, it's a game changer. Yes. Because apa ndo patakutaura kuti you can power my washing machine, you can power even your electric gate, you can power even my booster pumps, you can power a lot of your households appliances. So this solar system yakanakira kuti this type of inverter yatinoisa, it's a type of inverter inoshanda even isina battery. Yekuti even battery renyu rikanzi reine challenge or else battery renyu radzima, you can still work during the day because this type of inverter, it can work with just solar panels. Even nyango mukabirwa battery, this type of solar system inokuitrai then toya pa 10 kVA re 4.3 iri rema Honda Fit. Okay. Yeah. So kana takuenda ukumanje takuenda kuma solar systems mahombe. Emunhu anenge achitaura kuti inini I've got a 3-story building or a 3-story upstairs house yandinayo iri kuda kupower all of my appliances and ndisuda kuti zvinhu zvangu zvidzime. So starting from packages akaita seaya going up tienda kunana 12, 16, 20, 25, 30, 50 ndo masolar system atotanga kuisa. Aya masolar systems ekuti anokwanisa kupower all of my appliances enyu anenge ari pamba kubva kumakuka chaiwo kubika, kushandisa microwave, kushandisa zvimwe zvese zvemagetsi zvawangada kuseenzesa. Nemakambani futi anokwana ipapa. Nemacompanies futi anokwana futi panapa. Alright, and then last but not least but more important, borehole drilling, fix and supply. Ndoona pakanyorwa siting, drilling and casing, mileage, extra building, meters. Panapa munoita futi zvekudrilla. Exactly. So what happens is isusu tunoita futi borehole drilling, toita installation ye-borehole system. Right. So ma fix and supply ye-borehole yedu isusuka inenge ichienderana nekuti tazodrilla mameters akaita sei. But when we are talking of my clients edu vanenge vari based in Harare, locally we drill at $850, $900 depending nenzvimbo yatiri kuita sei yatiri kudrilla. But outside of Harare panenge paone ma extra expenses a transport. But isusu tunoita ma borehole systems anenge ari either AC or else anenge ari ma DC borehole systems. Okay. Yes. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mr. Ketch, muromo yedu aizozarurwe nenhunzi because zvatinchita zvinenge zvakawandisa, but panapa paLogos Solar Tech bringing
light to the world. It's a one-stop shop. You get both masolar acho, battery acho, inverter acho, nema appliances acho. You get everything that you need. Also, kana muri vaya vanotoda kubhadhara neEcoCash kana chi, we are a registered EcoCash agent as well. Hatina zvekuisira ka top up padenga kana tinokuti pinza iri 57 kuti ibude iri 50. Local Solotech yakarongeka. So data lay-by varoda kuita cash ipapa vane mari shoma nevane mari yakawanda, we are catering for all, and with that we are out.